Pamusoro changami ndauyo nenyaya yangu yati zvira vangu ndofunga takashanda zvinhu nemurume wangu ndova nazvo saka ndoda kuzivawo kuti iye akashaya saka ndozvo ndakasiyirwa vana saka iyo ndova nazvo handina kana chimwe chinhu chandinacho ndiri kutambura guru taura inizvo pamusoro yeyoda nyaya iri papapaidi kuparara ukaita mwana wangu inini mumwe chete ano akaisirwa foni nenasekuru avo tichibva kumakuwa isusu tagara sedare takabva tachinoronga isusu tikati nevarume ko tochiita nyaradzo yaitwa rini ndofunga rufu rwaitika ndofunga October kudonopera tikati anovhemba hakuitwe chinyaradzo December vanhu vanenge vachitandanisa nokutsvaga chi notsvagawo holiday kugadzirira vana January vanhu vanenge vachigadzirira vana kudzidzira kuchikoro vanhu wacho wese weukama wacho wese wedzinza vakawanda vacho vanenge vane matambudziko afanana saka after January ndopa tichaprograma kuti kubvawo January vanhu vese vanenge varerukirwa tochiprograma zuva ratichaisa rekuti tichiita chirunyaradzo zvisimbi zvakasara zvakasara zvandikachengeta inini mushini watakabva unotengwa unokabva kumunda ikoko ukacherwa mari mupapatizora wako nemota inova ndo yakauraya futi mwana wangu wache murume wako wangu ane shopu shopu yangu yenai iri kokokiri then shopu iyoyi ndakati anosinzi mimi mune mwana wane mwana wana muroora wangu kati no shopu iyikai imimi mune mwana andisi kunodiwa mapapa kunodiwa porichi imi chienderere mberi neshopu kubva kuchipatira kwaaiita chini zvese hatinombobva tambonyanya kuafekta nyaya yekushopu taingobudisa mari ndisitone zvikwereti zvakatowanda handisati atopedza kuzvibhadhara kana chero mota yacho haisati atogadzirwa zvese zvakangogara uku kune futi mumwe mwana akasiyiwa futi awanewani mwana musikana mukomana uyu ane mumwe mwana futi mukomana aakuenda kuchikoro uyu achiri kwekumusana aakuenda kuchikoro kuecd ari kubhadhara chikoro kwacho ndini handiti awa wane musikana then awa ndikabva ndazonowasira chishopu ndo yainayo izvi zvimwe izvi makavaudza here kutitakuisa ekushopu but pane zvinhu izvi zvinhu zvemasimbisimbi zvichazogoewa musi wenyaradzoexactlyndomarongero atakaita sedare exactlymakavaudza here ndomataurira zvakaitwa nedare iwo vatoriikotesedare izvi zvinhu zvakagara zvanga zvakasana ava hawazi kuumbazvakwana mukuru ndinodzoka kunyaya yangu anenge akuda kutaura nesunza roko ndikudzoka kunyaya yangu ndakunzwisisai makaronga zvisemusha ne maronga zvisemusha makazivisai muroora muroora tese tange tiripo wakaziviswa kuti shopu iyi chisarai muchidini chifanira kushandisa kusvika mazuva enyara dzakwana izvi zvasara izvi zvichagoverwa musiwenyarapamusoro kutaura vakataura asi pane zvavakazobudisa sekuru anonzi matope vakati pamudziyo iyi tichasara nayo asi tichange tichiushandisa mushini vanhu vati mee muchindizivisawo here kuti zvabudawo zvakadai tiwane kuchengetawo chimhuri vakandi amatopo vakapindura muromo wokuti hauchatonga nezvekwamushongi cheutanga chechitwo gogo vakati mukadzi unotonga kumaspoon nekumawadrope ndokwaunoita se kwaunotonga izvi ndezvemurume
zvinotongwa kudzinza. Anyway, regarding kudzorera zvinhu, hamukwanisa kugova tsva kudzorera zvinhu sofa zvakaita. Adhara haakuone kutiribura. Kuda kutiribura zvinooneka. Iwe zvaunoita mudhara. Chii chako? Tinoda kupa advice. Muno munouya une defense. Isu tinoda kubatsira nemashoko akanaka. Murora, mushina hauswei. Rekandidzoke kuti ipapo. Mushina hauswani. Kana pane muridzi wemushina pangasumudzirwa. Muridzi wemushina ndiani? Iwe wega. I was like, Mwana wangu ni muroro. Mwana upo wacho kushaya. Aiwa. Ee zvine zvaakunzo chini ndiani? Ndiani? Sezvawareo. Sezvawacho se? Chino kugara pasi nemhuri. Dzorera zvinhu. Even mota ndiani? Zvese ndezvake. Hei. Chinonzi naka chinhu. Naka chinhu hemudhara. Anzi ine murume takashanda nesimba kuitira ramangwana. Pfuma yamaku nditorerai ndeyangu. Tukudza anobva imba. Pfuma yamandipa iyi yamaku nditorerai mundirobha iyi ndeyangu. Ndakashanda nesimba nemurume wangu. Whether 2 weeks, 1 month, kana a day. Makatoshanda. Ipapo ndapanzwisisa zvangu. Chidzokerai pasi. Ipapo ndapanzwisisa. Same thing, Jay. Ndikurevera kuti apa mamiri apakaita muroora wangu. Awasi mumwe chete chete muroora aripo. Pano vakatu. Baba. Muroora wamazai mimi. Amungaragidzwa. Pana akaenda neuyu ndopo angagara nemurume mwana uyu. Angachigara naye ndo. Ndiye muroora wake. Nako imagine chinifuna kuzokorewa. Panyaya zvandi. Bachira dzakatiwa mwana wedi dzokufenga. Zvinani. Dziri kumba. Kumba kwangu. Kumba kwangu. Uyu makamisa unonyaradzwa. Yakaita unonyaradza. Makati unonyaradza nezvinhu zvake zvomu. Pakuti ararani. Pavazonyanya kunyuma muroora nyaradza yacho futi hambe kuipa dheti kuti mushini upere uchidyai. Nyaradza usikuvovaka. Mutoisa mumberi. Mushini uchishandi. Haina kuita kuti ndeisaona. Kutazvemuzero bata mwana mudhara. Ndozvinongore vashona. Kudzipakata ndiko kudzidziridze. Shona iye aigadzirirwa munhu anenge iwewe. Nokuti zvanga zvaita se zvaonekwa kuti pamberi apo pane zvichaita se zvinoitika. Sai dzakuko kugogodzera. Nokuti basa rino ndokugogodzera tinoda kubhabhadzira kuti aye chimboita izvo. Chiita izvo mumusha. Asi mudhara waita nhapa. Makarukana makurefu nekurefu here nabereki vanhu? Haa, pasi parefu nekuti. I'm going to go to the house. Nokuti haisenyu ende kana makuzoita mistake I hope kuti pamunogova kumai inogova nenzira kwayo nokuti muridzi wezvinhu ndiani imi muri vadyi venhaka muchisapota muroora nadapesa amai vangu ava kana musina kutenga zvinonzi motikari kuva hamuna awo ndamai vavo ndamai yaubereeni teerera ndikutaura adzimai venyu kana ivi musina kutenga motikari adzimai venyu hamuna motikari ndochokwadi ndakagoga mushanda nemukadzi wake vachitenga motikari ndo vanhu vanoziva nemotikari its a piti nyaya iyi teboka iyi mufana uyu nyaya iyi ndinendi kuiremembe manje ani uyu akafa chida kuya kudarika inyaya yemunda kabuda mari iwe munda uyu wamukaginya bvura futi
wakaginyagurwa kuti wakanga ari wababa vake tiri kufungidza kuti munhu wakumwana iye ndiwo waafira iyeyo ndiwo mumwe chete iwoyo iyo nyaya iyo ndoti ipinde mudare futi kana wasimba miri tinofunga kupinda mudare ebenefit yevana inofanwa kudzokera kuvana vake saka makamuponda zvinyika simamba hana kufa achiri kungotonga kuti nyika yemari munda wakakonga kuti achasi auwane imimi vacho muite make sure kuti machasi munda unani munda wakangosara unguripo paground ndowomukoma wangu ini anowa ndiwo baba wemurume vari kupi mumewaawanauy akazokura chimushekera ndirini aivakafapachigarwa naizvozvi zvamusati matorimwa musati marimwa musharimwe munofanira kutomuchirimwa neavo mukuru wangu ndikandikuudza nyaya iri vesimba nyaya iyi inotorwadza nyaya ikanga isara nehwani kuti mwana waya uye kudai mwana waya akabva amhurwa kasi tiuda kutenda kuti nyaya iyi wakasimba kamusikana nyaya yekusumudza ine makuva kasi vana havagona kukura nekuti hausedzi nzarako zvinhu zvako ndezvako kasi zvinhu zvako zvinoitwa vana vaonavo mutsinza mavo nyaya yemunda inofanwa kuwera kuti kamwana kacho kakasiywa kanofanwa kuti kapuhwa munda upi uyu vakomana vangari vangana baba vababa vakangosiya mwana wane wacho akafa ndobva aisiyawo mukomana nemusikana saka ndoda kuti kudzoke kudare musaiti tikuitire zero fisha kuti vatakuti pemiti kana yakubuda mazuva anoteera aradhisi kupapemiti unofanwa kubuda iri muzita remwana please nemutaurira nemukwira vadzizimu musazodya mwanawo aone munda wake matarisira kwamama matarisiro andaiita ininika ndo chaimu chamba mukufamba nama asi kuti nyaya iyi haina kunge yaudaikufungidzira manje une matorero amuita zvinhu zvinoamba zvichienda anyway endamosaina muzodzoka musosani sori ndinobva ndakurwane kana mamune chiso chamuda kuita pamberi pahapana nokuti kunokwanisida zvokutenga iwo vatengwa here ndokwaisa nyaya yacho kai samoni ngaripinde musesandi tidzorine munda kumwana wako ndapera endamosaina enamuronga vamwe chete zvinhu ngazodzokera kumwana wako hatidi vabereki vanozvisumire nai asarira pamunda allright baba takawirirana last week kuti pfuma yemunhu mune mota kasi tikanga tine nyaya yakaifanwa kupinda mudare yemunda vanga makachengeta unewo mwana azoshaya handizvozvo azoshaya munda uye musati mamudzorera izvozvo kasi iye munhu iyeye aane vana vake ndii hamaima kunzi kumusa kwani kwamushongi muchiri muroorwa here imomo kune mwana muri kutarisa kugara muko nguva yakareba se amushongi hamucharoorwa kai tiva kutaura kai hamucharoorwa kai mamushongi zvinhu zvese zvirimo mamushongi mucharorwa zvakare here mati chimbomirai atanga apinda nezokupai mucharorwa futi here mamwe mune makore mangani 18 saa mukutarisa kuroorwa kai baba mamuda kuti kudii tarisiro hapasisina anogona kunonororwa samuere saka ishu yemunda manje ndakudzoka kuishu yemunda ndakudzoka kuishu yemunda ishu yemunda munda unosarirwa vana ndizvozvo nekuti akaroorwa uyu munda usitiwa ungari mumumaoko kwamushongi saka munda unoramba uri mumumaoko kwamushongi wakatarisana nemwana uyu nemwana wake umwe waakasiya womwe mukadzi saka watendera ndaona wombera pamusoremamo musi wakodaro
Dokutaura kuti aro ngozi inini ka. Anambotaura ngana mupunga wangu. Ndikati ayo amupunga. Na uripo kuti munda. Ne shop yanaenda kavaka inini. Amukwasha ngo akanditi atezo ndivakire shop iyi. Ani shop yake yanga vaka kunyema home. Ndikati ayo azvina kuipa. Shop iyoyo chapa mwana komana aripo. Nemunda oita se orana zvakaita se amunda mamagwazi zvenyu inini pache zvangu inini kwashanga auya kuzotsva kurora pandiri zvaira kurora pandiri saende pfuma yangu inini ka hazvinei kuti iri mota yakafa ndipei pfuma iyoyo ndoigadzisa ini pache zvangu ndega. Raita ba unoza kuziva ka kwakanaka saka kuti zvora kuziva kusvika pavazira kasi dare riripo kuva pa direction mazvita baba maita zvakanaka imi munoisa salmon renyu repfuma ane mazizwa ndokuda pfuma yekunani naate zvaro kuna mukurunga ivenya ndoda pfuma yangu yemwana yekurorwa kwamwana wangu inini ndakati mota kwete ndiye mwana uyu nemwana waanaye nemwana mukomana akasara pfuma ndiye munhu une vana vangani vaivi ai apa achisiyenyu ndidector ndakati nderake kasi ndikuona dzimwe nyaya ipapapo inini ndirikuudza kuti chinhu ichi chairaramisa mhuri kwamushongi aivararamisa mhuri yekwenyu handizvozvo ndizvozvo ende kwamushongi endesai mota kumba kwaro inoenda rini chero kana mangwana kana mangwana kasi ndaa ndichifungidza kuti detecta ngarishandiswa nokuti imimi hamuna source of money ende gurirane nemuroora wenyu mugare pasi rishande vana vakure hapasina muchengeta mozvomoyaremerwa baba moshandisa detector kugara pasi nemuroora wenyu moita sei mowirirana mopota pasheyani yake muchitora sheye vana mumba sheye yake nemwana wake nemwana wamunochengeta motora imimi nemimi vasho mokushandisa detector moita chi chinhu chimwe chete kana akada kunzi akuroorwa imi ziva kuti muroora akuita sei akuroorwa varazokurova nambavari venyu muroora nambariri wenyu ndopandagumira handiri kunzwa noisi Martin Grom. Patrima. Inini ipapapo ndiripa kutaura. Ndinokutaurai ndosaka muri mudai. Makaita kunyora tsamba inonoka kupindura. Ndofunga zvese izvizvi. Zvakashanda nemwana wangu. Ndidika. Zvashanda nemwana wangu. Pane uyu mwana wakomana ufu. Handidika ana mai vake handidika akashandawo namai vake handidika pazvakashanda namai vakewo asi kuzvo zvakamirawo se handidikandomburisai mudare muno munhu anipa mukana tiri ipapo mukomana wakashanda namai vake wakatoda kurongawo nemai vake pamwe chete chi nemurume wavo orai baba regai musali marasika muri munhu mukuru stereka indofarira muimba anonzi mutukuzi ane zvimbo zvepfuma zvaakaimba zvinosvika zvina aizviimbirei aiziva kuti kune vabereki kana vabereki vanenge isusu vachada kuzoita kudyiri inini ndiri mwana wangu inini wandaita previous marriage handizi ini ndakafa inini haaverengeri mpfuma yangu mukuru ndipindurei ndati imi mafa mune mwana wakaita kuprevious marriage haaverengeri mpfuma yenyu anoverengerwa kosei muchida kuda kutsvaga mai vemunhu asipo wenyu ndiakatora munhu ndaitivabatsire baba mapinda paspain ipapa paspain kudai pazvinhu ti zvasiyai mukadzi uyu nemurume wake vaita zvinhu zvanhu adhara nhasi ndakurespektai makaita kuona mistake yenyu
Makaita unona mistakenyu. Inini ndati mimi mudzirire mota mangwana. Rona mota inosumuka here pai? Mota ifamba inofamba sinotakuto. Itai kuti iende mangwana tsvaka mota. Iendese mota kumba kwani ava nebhuku rayo. Iwe murora ende kugara pasi usaite mutorwa nokuti une mwana womushoma. Ende mugara pasi murongeze. Usazoterera baba wako. Mazuwa ndataura. Nokuti anorana losi ndiani? Ndiwe. Haugori uchengeta mwana iwewe. Usina hama dzaa. Nokuti akakosora zuva ranhasi muchada kudaidza kwamushongi. Mota ngaiende. Ende mugara pasi. Detector rikuwa richashanda futi ka. Ndovasara vane munda. Nokuti pemiti ichapuwa mwana mukomana nemwana musikana. Haipuwe iwewe. Nokuti munda wakagara uri kwamushongi. Isu ndichitanga ndakugadzisa equation dzanga dzakatadzwa kudhara. Saka munda ndokwani kwamushongi. Ndomune mari yanga ichibuda ende ndomune mari izvozvo. Saka ukatadza kuwirira nevanhu ivavo unenge warasika. Baba wako ndavanzwa zvautaura. Kasi usavateereri. Ndi baba wako here pamuri bamini? Ndinokunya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 kuny
mamwe makabuda musina kutaura. Makabuda musina kutaura hamunzwa muna kutaura. Muchechi aisa munamato. Pamwe asi anokumburirwa. Anokumburirwa ndiye akanyarara. Saka makabuda musina kutaura munhu. Unofudzwa. Taura yame chipa varanda riri. Ndinoda kukumbira kuti kuna vana vamushongi kubva zvakashaya mukwasha wedu ndava chitanga kuchinja huni sezvo tabva mupi munomu kuti vaifanira kuziva kuti kune chii kune mwana anoda kudya anoda kupfeka zvino vakamirira murandakadzi uyu hana chandinge ainacho plus muchina anenge waishanda anofanira kuziva kuti kune chii kune mwana kubva patakabva kuna mata nhasi hasati vambochira kuti mwana ari kudya ari kupfekei mazvino zvandataura ati mwana uyu ngaachinogara pasi nemi macho asi ndikuti imimi kana makuenda vaimumiririri nokuti mushini mese kuchemera wakanga undiona varidzi ndikada kubvunza kuti kwatengwa sei ndikakubvunza history nditsananguriri history kuti makautenga semushini mushini takawana mari mumunda umwe chete ukasiwa nemukoma kana ivavo kana godhi yacho vana vanotiiona aishandisisi ndobva tanongonotengesa tafiyana newatikashandia ndobva tatoenda kuharare wakatizozoveri kana mushini wakatozongoona wamushinimakanga kushanda nemwana wenyu here munda imomo mazviona manje tinoda kusiya ukama hurivo sisiteerera pfungwa dzangu inisaka iri nyayatichida kututsira zvangu ipapo aikumbirisawo zvangu mura wangu kuti yaiva nguvari vangu varega kuteerera makuru anotaurwa isaika mumaoko nguru haichikumbirawo muroora wangu ava kuti davanga vari vangu varega kuteererawo mashoko emakuhwa handiti pane mwana izvo ndasangana navo vachiti mwana anga achirwara chindikati ko makambofonawo here muchitaura kuti mwana ari kurwara ndikatadza kana kukundikana kana kuuya kunoona mwana wacho kana kuti achitotya kana kuuya kumba kwenyu ndikati ingapi tikabva panhamo paipai tikapana mafoni namba tikati chii chanetsa munofona kana chero kana kuuya kumba padhuze munofamba mweya ziri kumba kutotaura motaura kuti mwana ari kuwara kana tachitya kuuya kumba kwenyu inyaya yekuti kuri kubva mashoko ikati mashoko acho akauya nani kana zikanzwa mwana is just 18 years inazuzati 18 zvachoakaita sei but in ndozvapa kuti munhu asi ndinokunza pamba tune child manager nyepe tarisa kuna hello aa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 
vanoitanoisi ndapi nyaya yandikokukurudzira ini semhure kwamushongika nemhure kumbao nokuti tega munoonana pamwe chete chuma kugara pasi motaurirana bvisei mabed mines nokuti wakawandisa mukatuma ende mugara pasi asi ndinoda kuti mota iende adhara mota ndakaumba kuona muchipembereka seeo aaisiyenyuamotaiziyangu aisiyenyu aisi yangu ndiyani ndi mwana wangu chiisai samoni reirekupuma nokuti ava vakakufa pamwana wako mazuva zvataura aiwa wangu
ndapedza ini ndofunga zvanhuza nhasi ndapedza mapemisa panguva inotera mapemisa anenge achikohwa aaitotigadzineyamuda ndio mwana kokaaasikana ava mabrothers asendemo kana nhasi tinotoka anoshanda muchiwirirana kuti mwana anoda kuchengeta mwana akasara ndowake futi inini namukurunga yanguka handina problem nawo nomukurunga handina problem nawo zvavoaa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